Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell kuitira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana kubva pano paHadzirare 263. Panapa muchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe saka ndichidzokorora kuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, nyaya iri kutenderera mastreets esocial media inyaya yaGilbert Nyamanhindi kana kuti Nyati family. So nyaya iri kutsvereredza mastreets esocial media after pabuda maaudios abuda zvichiita kunge voice ramai Nyati vachiti chasara kubatwa AIDS nekuti siki ndave nayo kudhara. Zvichinzi hanzi baba vari kuhura mumba, vari kuita gumbo panze gumbo mumba, vari kuhura nemuzulu. So zvandichaita kusiyai muchinzwa audio first ndizokuisirai short clip raNyati achichema achiungudza musodzi kuti handife ndakaita zvinhu zvakadaro. Ndobva ndazokuisirai futi rimwe video mai Nyati vakuramba kuti aiwa handina kubvira ndataura maaudios akaita seiwayo inonzi AI. Zvisinei vanhu vabva vatanga kuita mafunga payo tanga kuita mafunga mastreets esocial media zvichinzi hakuna AI inoisa background yevanhu kumashure yevana vachichema. Hakuna AI ine strong pavoice reshona. Hanzi hakuna AI yakadaro. AI unenge uchitonoza pavoice. So ndakusiyai muchiona ndachatanga ndakuisirai audio. Wapedza kunzwa audio topinda muvidhio ravaNyati vachisvima musodzi kuti aiwa handidaro. Ndatinzwei audio. Somebody say, Shaunyasoshaya nepekutangira chavo. Unoziya, I think musi wandaenda kukiriniki, musi wandarwadziwa. Ndichienda kukiriniki, ndandabva kubata mameseji ababakiki. Musi uya anga achangobva kuZimbabwe, ndobva ndamabata futi again. Ane muzulu ari kudanana naye. Saka ndabata mameseji kudaro, ndakazviona kuti ndine zvandaona, ndobva ndatora ndobva ndaisa mufoni mangu. Apo ndaida kuti ndizvifowadhire mama. Bva asvika obva andibhutsura, foni ibva yadonha. Ndichinodonhera uko. Handichitori nezvangu nhombo ipapo. Bvatora foni bva mudeleta mameseji ese ayaya. Bvasiya foni yangu. Akatombonditorera foni. Zvikanzi hapana chako panapa, zvinhu zvese ndezvangu ndakazvitenga. Ndikati it's okay. Vatora foni. Vambogara naye. Apa mameseji andabata anga ari mari. Kiki anga auya kiki tatakatasiya hembe dzese kumusha. Auya asina kana hembe. Auya asina hembe kudaro. Ndikatomutengera hembe akunoko. Tonga munoona malive eTikTok atinoita aya. Ndichiwawata tichiita sei. I think mari yakabuda ipapo it's 15,000 rand. Yakabuda paTikTok. Tati payabuditswa mari iyaya. Patati ngatibuditse tonditengera wana hembe. Yabuda mariya paenda kuaccount kwake. Ndobva ndati ndisendero mari kuaccount kwangu nezvanoda kuishandisa. But alright. 15,000 yaka tichida kubuditsa mari yeTikTok tinosendera Terimati. Terimati ndozotisendera iri chenyi. Tomusendera ari US yozotisendera maranzi. Yakanyatso kusendwa mari ndichiona 15,000 ndikaiona tishi. Abva totaura akati hawana tiri wasenda mari ya15 yasvika natoke. Pasina kana maowazi. Ndobva ndati ndisiro mari kuaccount kwangu nezvandoda kutenga. Ati okay. Ipapo ndakanga ndaisa laptop pachaja. Laptop yake yakakonekta nefoni. Ndezvese zvanenge achiita foni vanovhura laptop unozviona. Ubva abuda akafonera ubva abuda ubva ndaira ko yake kunze. Saka ndakangonyumwa bva ndanovhura laptop nditoone Zulu yarotomuisira mavidhios achichema achiti ndisendera mari chichi. One. Ubva asenda mari saka iye afunga kuti hana kudini, hana kuzviona. Ndobva ndakatora mameseji aya futi. Ndobva ndamaisa futi mufoni wangu.
zvese zvaitaurika kubva pakutanga zvese vandatora vandafowadhira kufoni kwangu pandagara nazo inoti ndakafowadha kunamba dzake straight ndakashandisa laptop kufowadha namba dziya saka I think iye akanozviona kuti alright mumeseji asendwa. Zvada kuchiita panapa ndakumbokuisira short video raGilbert Nyamanhindi achisvimha misodzi kuti aiwa handidaro. After wapedza video iroro rikubva rangoita continue Mainyati vakuramba kuti aiwa handina maaudios akaita seiwayo AI handisi kushungurudzwa nemurume. Much love. Handicharisiri kunge ndiri munhu akadaro hama dzangu. Chokwadi hama dzangu. Handicharisiri kunge ndiri munhu akadaro. Nyati chaiye munomuziva. Yeah, I understand. Some are saying, Anopenga, I understand. I understand, Amazangu, but I don't know about what I'm saying. Do you know what even phone and kushandisa chachao? And china phone ni ashanda putsa phone yangu. This is a Samsung. I hope you see the quality. But you think what I'm doing it because ndinyata zvita. I know kuti ndizvo zvamukuita. Joyanorohwa Joya akapusa anongoramba akanyarara anobhuliwa but ameni kuti kunyarara kwemunhu imhosva here kusatuka vanhu imhosva here zvagara zvinhu zvinotondinetsa wandi zvinotuka newanhu handitozvidi mukona ya so ndozvandiri kungoona hangu vanhu vachitaura wakapusa video rani ndakanyarara Mainyati warohwa saka handizive guys kuti chii yeah guys I don't know kuti ndichigara ndichirohwa ndingatadzere kutaura kuti ndikurohwa ndingatadzere kutaura kuti ndikurohwa ndingatadzere guys handizivi kuti ndingatadza here kutaura kuti Nyati ari kundirova handizivi pane mareal pane asiri mareal fans pane wekuti chanine ndataura ndokwanisa kuchigamuchira kuti zvesho chataura Mainyati chokwadi kwete wekuti ndikataura anongoti amheno pane wekuti wandikataura anotondituko zvinyadzi zvandiri kutoona panapa. You know what you need to do now? Wese ataura zvataura kudini iwewe do your things. You don't need to owe explanation to anyone because no one will believe what you are saying. You know what guys, dombo kutaura secret chamusingazivi uye zvinhu zvanenge zingada kundidini nditaura munozviziva here kuti uyu Nyati uyu achida kana kuti ada mari yekugerwa mbomera mafanizi bokeke achida mari yekugerwa uyu haatoedzeseri kana kuti aende panogara mari dzandochengeta inini achitora mari tinoda kuita chakati haanesi anoita ba uyu aripo uyu asina kutaura kuti Mainyati ndoda mari yekuita chakati ndini ini izvezvizvi kuti Nyati yangu nditi putseki izvezvizvi ndikatoti zvikandibohwa handiti ndikadzimara ndati okay wandituka ndakudai kana kadi chataanoti rukupi vanhu vari kuda kuti iwe ubvume kuti ukubhuliwa naNyati because people
I hate Nyati. You know. But guy, iwewe vhuma chokwadi chinotenda una Mwari kuti ungochitaura noti zvinobvumwa neumwe wanhu. Wati bvuma kuti nekuti vanhu vakavenga Nyati vada kuti ubvume. Yes, bakiki. I think mareal fans angu mazvinzo zvandataura kuti mi ndini mwene wechinyi webhawa inini uyari achida chinhu anotouya kutoya pasi pangu apa tondowara ini Manyati ndida chakati mukunzwa saka I don't know kuti ndakutongotaura hangu ndakutobhotomoka ndakutobhotomoka nisingadi ndibhotomoke but now ndakubhotomoka nekuda kwezvamukutaura Manyati wakarorwa 50 randi anzi kuti chizigi kuti chimwe chinhu hangu inini munhu anoona karekta yemunhu andiona kuti okay uyu munhu akamira so uyu munhu hanzi Joy wandishota uda kuti Joy ati chiko ati hani ndakabhuliwa. No, she will never do that because you want us to separate kuti ugofara. No, that will won't happen. What I'm telling you in today is kuti Nyati and Manyati is forever and ever. Amen. Nango vanhu vakada kuti zvidi nothing will happen between us. We'll never separate because of your dramas. Nango pane voice rakaita seramanyati rekutaura kuti ndakadai. That will never happen to us physically. I'm telling you. Uda kutirambanisa. That will never happen. I swear. That will never happen. Ndikutokutaura mungongo. No. What she taura tinzwi. No. Taura tinzwi. Hanzi iko zvino. Aiwa, ngataure tinzwi munhu yauya. Ngataure. Tira kuti tinzwi zvada kutaura. Hanzi siyai kurowa mukadzi wakandiona here. Une proof here. Wanga uripo here. Pazvaitika. Hamina michana. Yanikuwapindwa michana. Hanzi Manyati wakarorwa 50 zii. That will never happen. Nango ukanzwa kuti zvazodai so. Manyanda, it's AI today. Nowadays kune AI baba. AI you can think that is true. Kuti zvakaitika because of AI. AI don't AI way. Kune AI true inobudisa true voices. Kuti ndikati hello inobudisa hello wechikwadi wamwe inini. AI inozviita izvozvo. So if you believe AI, it's up to you than believe us. Yes. Yes, AI inotora neshona. Bobo. Kune AI dzakasiyana. Ini ndogona kubusa AI mangwana. Inogona kutora Nyati isiri Nyati. I can put that and I know that because inini ndafamba nemama era. I can put AI yekuti unogona kufungidzira kuti maybe ndinyati ataura but asiri Nyati ataura. It's AI. I can just draft my words yekuti AI itaura then AI yotaura zvainenge ichida. You understand what I'm saying? wana kumanikidza iwe kuti utaure kuti Joshua ndiri kubhuliwa kuti wafare, but you won't say that ever and ever. And Manyati hawafakataura izvozvo. Never. Manyati hawafakataura mashoko iyayo. Hawafi wakata zvitori nani utorega kuti supporta because ineya kuti wangoda kutemba kuti Manyati wachata kuti Nyati akonde abuse kuti iwe ugonaona uzovenga Nyati because nekuti Manyati wange wataura kuti Nyati akonde abuse. Never. Hawafakataura izvozvo. Amen. Kana usingadi kusapota gara wakadaro. Atibonyengerere. Gara ini nangu anditibonyengerera. Gara vakadaro. Ever and ever. Amen.
never. Yes. Hanzi. Yes, hanzi hoyo. Thanks boy. Thanks. Hanzi wakangana ukuku hau hapana zvakutaura bebe. Toni mama ngokumitsi. Hanzi, that's why I love you. Munozviziva mama. Thank you so much mama or father. Thank you so much. Awana zvaunofa gona kutiita between us. We'll never leave each other. Zvamuri kutoda kuti zvitoitika, never. That will never happen. Ever. Nyango pakabuda mamessage akaita sei maproof api neapi amungafungidzira agadzwa neAI. That will never happen. Yes. Yes, maishuwira yakuti manyatokoti ndaishungurudzwa zvechokwadi. That will never happen. Hazvitaurike. That will never happen. That will never happen. Taramba izvozvo. Yes, taramba izvozvo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Andi ndaramba, manyati ndio waramba. Ini munogona kubvunza manyati wainzwai. Never happen. Never. Hakuna zvakadaro. Yes. Ndukuchirani ndofunga manyati wauya achitaura wega panapa ndisipo zvikanzi guys handina zvandinoziva but what is talking about zvekutaura zvese zvekuti hanzi pakadai handizvizivi. Dai ari munhu ari kuabhusa uyu unoza kuabhusa ka. Let me tell you in a truth way, kuabhusa kurohwa, kushungurudzwa, kutukwa, kubhutsurwa. Every day munhu achishungurudzwa ndichitora mari ndichiendesa somewhere zvanga chitaurwa nemwoyo nguya. It's AI. You don't know AI. You believe AI nekufamba kwenguva. Hamusati maiziva because muri kushure kwetechnology. I'm telling you, nothing has happened until now. We are living normally. I'm telling you. Telling you inini.